nhau yemilitary yazinyazokuonekwa kunzi aiwa kwazviri kuenda tikukuona kuti the ruling party, the regime, haisi kuda any threat, vatungamiri kumusoro kwavasida any threat. Pane plan yationa iri kurwa kumilitary yabuda chinyogwa panapa nanonzi majaira jairo sakomana aiwa vanokomenda Zimbabwe politics. Sada bina mashoko ataura ndo pano kuti go subscribe like utina on the bell icon. Timda pendo pakanyora chiti. Number 1, in 2008 when the military took over full control of ZANU-PF, we never knew that years later Mnangagwa would wipe out all senior army officers controlling the party, only for him to remain with officers loyal to him, and the soon to be General Sean Mnangagwa. Ndo mashoko anoyataura panapa chiti aiwa manje muchaona kuti general wearmy anenge ari Sean Mnangagwa. Ndopa posta picture rake mashoko atopana majaira jairos ari kuti aiwa ndokuri kuenda the plan yakabva kure iri awaited plan, but izvichita kuona the accomplishment of the plan. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake ari kuuya achienlighten vanhu achivavhura kuziva. Hameno timu noti kudii pamusoro pemashoko ari kuuya achitaura aya, nokuti vanhu vatoshamisikawo vachitoona vakatarisa comment section yacho unoti aiwa vanhu vandoshamisika vatoona kuti kunenge ndokwazviri kuleita. Chipotodze mafungiro enyu, hadi komenda zvakawanda ine comment section medu mutidze mafungiro enyu, saka no subscribe like, so turn on the bell icon.